Shalom and welcome to City of Faith Apostolic International Ministries with Apostle Miracle Prince, the president and producer of the Voice Daily Devotional Broadcast. Time for the Word. Kofe FM. Mu apostola Paulo panapa mu book ya 1 wa Korinde chapter 7 kuva pa verse 23 kusika pa verse 24 vari kuti makatengwa nomutengo regai kuva varanda va vanhu. Hama dzangu, mumwe nomumwe ngaagari pamberi paMwari ipapo paakadanwa napo. Haleluya. Ndava kune vamwe vanhu so vokuti kana vakatarisa upenyu hwemwe munhu vanobva vada kuti upenyu hwemunhu uya uyu hubve hwaita hwavo. Haleluya. But Bible shoko raMwari panapa riri kuti makatengwa nomutengo regai kuva varanda vavanhu. Nokuti pega pega paunochiva zvinhu zveumwe munhu kuti zvive zvako unenge watova muranda wemunhu iyeye. Haleluya. Asi kana ukaziva kuti nyasha dzose dziri mumwanakomana anonzi Jesu Kristu, nokuti Jesu wakauya pano panyika kuzofira iwewe neni kuti tikleme zvose zvatinoda mukati muupenyu hwedu kuburikidza nokutenda tigobva tava nazvo. Haleluya. Hama dzangu, mumwe nomumwe ngaagare pamberi paMwari ipapo paakadanwa napo. Haleluya. Kunyange uine zvishoma muzuva ranhasi, ramba uri ipapo pawakadanwa napo naMwari. Kunyange uchitambudzika muzuva ranhasi, ramba uri ipapo une izvozvo zvawakadanwa nazvo naMwari kuti uve nazvo mukati muupenyu hwako. Kunyange zvinhu zvisingafambi zvakanaka, ramba wakamira ipapo pawakadanwa napo naMwari. Haleluya. Nyasha dzedu dziri mumwanakomana anonzi Jesu Kristu. Haleluya. Vanhu vazhinji vanoti kana vakatarisa upenyu hweumwe munhu vanobva vada kuti upenyu hwemunhu uya hubve hwaita hwavo. Haleluya. Saka vanozonamata vachikumbira kuna Mwari kuti upenyu hwawakaona pana umwe munhu hubve hwaita hwavo, but zvisingazoitike. After that vanobva vatanga kutonga Mwari. Haleluya. Makatengwa nomutengo regai kuva varanda vavanhu. Haleluya. Hama dzangu, mumwe nomumwe ngaagari pamberi paMwari ipapo paakadanwa napo. Kana une chipo chokuropafadza vamwe, ramba uchisimudzira chipo chako, urambe umire ipapo pawakadanwa napo naMwari. Haleluya. Kunyange une chipo chipi nechipi chauinacho muzuva ranhasi mukati muupenyu hwako, ramba umire ipapo pawakadanwa napo naIshe Jesu Kristu. Mwari wokudenga vacharamba vachikuitira zvakanaka mukati muupenyu hwako. Haleluya. Usachiva chinhu chemunhu kuti chive chako mukati muupenyu hwako, nokuti kana ukachiva unenge watova muranda wavanhu. Haleluya. Hama dzangu, mumwe nomumwe ngaagare pamberi paMwari ipapo paakadanwa napo naMwari. Haleluya. Kunyange uine zvishoma, kunyange zvinhu zvisingakwane mukati muupenyu hwako, ramba wakamira ipapo pawakadanwa napo naMwari mukati muupenyu hwako. Haleluya. Jesu vachaonekwa mukati muupenyu hwako kana ukaramba uine kutenda. Haleluya. Zvose zvaunoshuvira zviri pamuchinjikwa, zvose zvaunotsvaga kuti uve nazvo mukati muupenyu hwako zviri pamuchinjikwa. Haleluya. Ungava unotsvaga basa, tarisa pamuchinjikwa uine kutenda. Ungava unoda kuroorwa, tarisa pamuchinjikwa uine kutenda. Relationship yako ingava isingafambi zvakanaka, tarisa pamuchinjikwa uine kutenda. Uchiramba wakamira ipapo pawakadanwa napo naMwari, Jehovha vachakuitira zvakanaka. Zvose tinopira kumusiki. Musiki ndiye unotipa zvose zvatinoda mukati muupenyu hwedu, but hatigoni kuti tivimbe kuti tichava nezvizhinji kana tisingagoni kutenda zvishoma zvatiinazvo. Hama dzangu, mumwe nomumwe ngaagare pamberi paMwari ipapo paakadanwa napo. Haleluya. Tenda nezvishoma zvauinazvo, Mwari vachazviwedzera. Haleluya. Playing more music at the weekend. You're listening to only the best internet radio station